kunamata, moyo unofawa, touya kuna Jesu ponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, ora pawa makaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa makaneta, shakana kakuwayo, guwaye kunamata, tenzi oswedera, anetsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, nguva yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna tenzi anobatsira, nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, panguva yenamato, tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana, mukusimbira iye hamuna dambudzo, ora pawa akaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo, mukunamata, tinokomborerwa, ora pawa kaneta, zvakanaka kuwayo. Kwaziso kwamuri vana vaMwari, ndoda kukwazisai mose muzita raJesu. Tinotenda muponesi anotipa mukana. Zuva nezuva ratinopiwa upenyu, izuva ratofana kutenda kuti Mwari kudzwai, namatwai nekusingaperi. Nhasi uno toda kutarisa mukati mebhuku raJudges. Bhuku raJudges rinonditondedza zvinhu zvakati zvinondisimbisa mukati meupenyu hwangu. Chinhu chekutanga, bhuku raJudges ndiro bhuku rinotevera richitipa nhoroondo
yevana vaIsraeri vagara mukati menyika yeKenani. Now kugara kwevana veIsraeri munzvimbo yeKenani kunotipa tariro isu kuti God is a fulfiller of his promises. Mwari anozadzikisa mapromises ake. Muchaona kuti anovimbisa asingazadzise munhu. Vanhu vanovimbisa asi vanhu vanorasisa. Vamwe vakavimbiswa ndichakuroora asi vakarasiswa. Vamwe vakavimbiswa ndichakupa chekuita asi akarasiswa. Umwe akavimbiswa akanzi ndichakutora uye kuno asi vakarasiswa. Vazhinji misodzi, madepression nekurwadziwa inyaya yekurasiswa. But glory be to God. We worship a God who fulfills his promises. Saka tinotarisa bhuku raJudges, Mwari anosvitsa vana vaIsraeri munzvimbo yeKenani. Kunyange zvakatora nguva asi akavasvitsa. Kutora nguva kwazvakaita imhaka yekusarurama kwevana vaIsraeri. Asi Mwari ngaakudzwe, vakasvika. Now chimwe chinondibata pabhuku iri, chinondisimbisa ini, ndinoona nyasha dzaMwari mukati mebhuku raJudges. Now bhuku raJudges inorekodha 7 rebellions dzakaitwa nevana veIsraeri. Now pakupanduka ikoku muchaona kuti Mwari wekudenga wakabvisa ruzhova rwake. Each time pavaita rebellion, Mwari waibvisa ruzhova rwake. And each time Mwari paaibvisa ruzhova, kwaiuya vavengi vovaparadza, vovatora kuvaita nhapwa. But pavaitwa nhapwa, chandinofarira hechi panyaya iyi, whenever they cried to the Lord, nguva nenguva yavaichema kuna Mwari, Mwari wekudenga ainzwa kuchema kwavo. Tinonamata Mwari ane nyasha dzokuti kunyangwe ukatadza ka 54 kana 1,000 times, as long as you are still alive, ukachema kuna Mwari, God will hear you. Mwari unonzwa minamato. Mwari unonzwa kuchema kwemutadzi. God is the best friend of the sinner. Kunyangwe vamwe vanhu vakashora mutadzi, vamwe vanhu vakaita mutadzi an outcast, Mwari unogashira mutadzi. Kwete kuti anoda zvitadzo zvake, but God hates the sin and loves the sinner. Saka Mwari une nyasha, unoda mutadzi. Mwari unoda kuti mutadzi asiye chitema apinde mukati mekufamba zvakarurama. Saka toda kuconsider bhuku raJudges chapter 20. Toda kuverenga pavhesi ya 44 kusvika pavhesi ya 47. Ndichaverenga from the New King James Version. Inoti, and 18,000 men of Benjamin fell. These men were men of valor. Verse 45, then they turned and fled toward the wilderness, to the rock of Rimmon. And they cut down 5,000 of them on the highways. Then they pursued them relentlessly up to the Gibeon and killed 2,000 of them. Verse 45. Verse 46. So all who fell of Benjamin that day were 25,000 men who drew the sword, and these were men of valor. Verse 47. But 600 men turned and fled toward the wilderness, to the rock of Rimmon, and they stayed at the rock of Rimmon for 4 months. Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Ngatinamate. Baba vari kudenga, maita basa. Notenda neshoko renyu rinotaura kwatiri. Munhu angataura nemunhu, asi shoko renyu rinotaura nemwoyo wemunhu. Speak to us panguva ino. Kana mchinge mataura, tione kunaka kwenyu. Rimwe zuva vaponeswa vachiponeswa. When the saints go marching in that city, we want to be among that number. Muzita raJesu tinokutendai. Amen. Now, tiri kutarisa Judges chapter 20. Notangira pana Judges chapter 19 nyaya yedu. Tinoona kuti Judges 19 chitanga inoti introduce kune umwe murume. He was a Levite.
Saka this Levite, Bible rinotudza pachena kuti he took a concubine. Wakatora mudzimai. Mudzimai uyu mukufamba kweupenyu akapedzisira aita upombwe, akaita in extramarital affair. Aita extramarital affair. Vakaita kunetsana. Vakashungurudzana mukati memba. Mudzimai akatiza. Mudzimai atiza akadzokera kumba kwa baba vake ku Bethlehem reJudha. Asvika ikoko, she stayed for a very long time. So ndinoona murume uyu nemudzimai uyu vanetsana. Vese vakamboita chinguva chekunyarara, vakambopanana silent treatment, kumbonyarara vakadaro. Mudzimai aingoti ndoda kuona kuti ndiye achanditanga here. Murume achiti ndoda kuona kuti ndiye achanditanga here, sezvamunosingoita mudzimba umu kuti ndoda kuona achanditanga, pomboita nguva yekunyarara. But Mwari ngaakudzwe, murume wakaita swallow his pride for the sake of his marriage, which is a lesson to us all. Conflicts may come into the marriage. Conflicts may come pakati pehama nehama. Conflicts may come between shamwari neshamwari. Asi zvinotsvaka swallowing the pride. Oenda kunogadzirisana nehama. Nekuti Bible rinoti kubhuku ravaHebheru, tsvakai rugare navanhu vose. Kusina irwo nekururama hakuna uchaona Mwari. Hakuna ungaona Mwari uchichengeta zvigumbu nevanhu. Gadzirisanai muende mberi neupenyu. Saka mudzimai ari kumba kwa baba, murume akaenda kunotora mudzimai. Aenda kunotora mudzimai. Bible rinoti wakasvika ndokubva agara mazuva anokwana kuita 3 days ariko akagara. Saka ariko ikoko 3 days, zuva rechi4 chapter 19 yaJudges inoti iyo akafunga kuenda. Ndokubva ati ndakuenda atezvara. Atezvara vakati no, uchazoenda, ngatimbogarei tidye tifare. So he was delayed. Aitwa delayed kudaro zuva rakasvika pakudoka. Zuva radoka. Bible rinotiudza kuti akuda kuenda. Atezvara vakati no, honai kwadoka kunze hakuna kumira mushe, chirarai mozoenda mangwana. That was the 4th day. And the 5th day vachimuka, vakamuka vakati chiregai tiende. Zvikanzi no, imbodyai mumbofara. He was also delayed. Saka delaywa kudaro. Bible rinotiudza kuti akanzi chirara zvekare on the 5th day. But the 5th day akaramba kurara. Akati nandirari, handisi kurara nhasi, chiregai ndiende. Ndakutora muranda wangu, ndotora mudzimai wangu, ndopinda parod. So akaita nharo akaenda. Uri usiku. Paakanga ari kufamba usiku, Bible rinotudza pachena kuti muranda wake akamuudza akati, nhai mambo wangu, chionai taapedyo nenzvimbo yeJerusarema. Tiri panzvimbo yavaJebhusi vari pedyo. Ngatiendei tinorara ikoko, tozomukira tichienda. But the master akati iye, handina mutemo wekuti ndinorara kune vanhu vandisingazivi. It is better kuenda kuhama dzangu. Kuhama dzangu ndo kwandichabetserwa, ndo kwandichawana pekugara, ndo kwandichawana kwekurara nezvekudya, ndodzokera kumusha kwangu mangwana makuseni. But pavakaenda kune hama, varamba kuenda kuJerusarema kune vatorwa, vakaenda kune hama, vakaenda kunosvika munzvimbo yeBhenjamini. Ndokubva vasvika kuhama dzavo dzeBhenjamini. Vagara ikoko kuhama dzeBhenjamini, one of the tribes of Israel. Bible rinotudza kuti panguva iyi pakanga pasina mambo. Saka vanhu umwe neumwe aingoita sezvaanofunga. Saka kwakusina mambo, vaitoisa musoro pamwe chete kuti vatonge nyaya. Saka akaenda kwaBhenjamini. Chinondibata hechi panyaya iyi, kwaBhenjamini muna chapter 19 ndo kwaakakanganisirwa, ndo kwaakakuwadzirwa mudzimai, ndo kwaakaitirwa rafu kunzvimbo yehama. So many times in life we tend to find safety kuhama dzedu. So many times in life we feel that we are secure and safe tiri pedyo nehama. But kazhinji mukati meBhayibheri muchaona chinhu ichi, kuhama ndo kunokuwarira vanhu. Jesu akauya kuhama dzake, hama dzake dzikamuturika pamuchinjikwa. Rangariraiwo mukati mekurarama kwedu kuti nguva nenguva patinofunga kuti regai tiende mberi, progress inoblokwa nehama. Rangarirai Israeri vachibva Egypt vachienda kuKenani. Pavakasvika kuEdhomu,
kunzvimbo yehama yavo. Vana vaIsau vakaramba kuti vapfuure, vakati mukada kupfuura tinoronga hondo tepedzerana. Kureva kuti kazhinji the progress yeupenyu, zvinonetsa zveupenyu zvinoblokwa nehama. Leno Mwari angabatsira hama dzinonteerera. Ngatikumbire Mwari vatipe moyo wekusimudzirana nekubatsirana tichienda mberi neupenyu. Hama iri kudonha, ngatibate ruoko tiende mberi. Paukama hwedu pakunamata Mwari, ngatibatenei maoko tiende mberi. In this road we need each other. Mukurarama kuno tinofana kubetserana. Ruoko neruoko, misoro ikaenda pamwe chete, tinowana zano rekubudirira mukati meupenyu. Saka muchinda uyu wakakuwadzirwa mudzimai kunzvimbo yehama. Vari kudya imwe nguva vakatenderera vachitsvaka kuti towana kupi pekugara, vakapashaya kuhama dzavo. Vakufunga kuti regai tiende kutemberi. Ndopa vakaona umwe mukuru, umwe muchinda akavaudza kuti no, ima hamungaendi, chiuyai mugare mukati memba yangu. Muchinda uyu was a stranger, wakanga ari muuyi mukati menzvimbo yeBenjamin, but ndiye akapa murubatsiro kune machinda. Statement inotaurwa nemuchinda uyu paakasangana nevanhu ava, anoti iye ndichakupai pekugara, ndichakupai zvekudya. Let all your wants be on me. Anonditondedza Kristu muchembere uyu. This old man, to me, he is a type of Christ. He is a picture of Christ. Nekuti patinoshorwa nehama, patinotambudzwa nevari pedyo nesu, patinoshayiwa mubatsiri, we have a friend who sticks closer than a brother, who is Jesus Christ. And Jesus Christ says the same words dzakataurwa this old man. Anoti, come unto me, all you who labor and are heavy laden, I will give you rest. Let all your wants be on me. Tendera zvose zvive pandiri. Unoda chii? Chaunoda ngachive pandiri. Kana ungada zvekudya ngazvive pandiri. Kana ungada chikafu ngachive pandiri. Kana ungada school fees ngaive pandiri. Kana ungada rugare mukati meupenyu ngazvive pandiri. So zvose ngazviwanikwe pana Kristu. Ndiye hama inopinda dzimwe hama. Umwe muimbi wekwedu anoti hakuna hama kupinda Jesu. Hakuna kana imwe. Hakuna hama kupinda Jesu. Ndiye oga unoziva nhamo Jesu, anotungamira tose. Saka varume ava vakaitirwa zvose. Vaitirwa zvose. Bhaibheri rinotiudza kuti vakauyirwa usiku vachidya nekunwa, varedi kunorara. Pakauya pakaitwa police knock, vakavhurwa door. Parakavhurwa door, Bhaibheri rinotiudza kuti varume veguta vakanga vasvika, vakati tipei murume apinda mutoda kumuita mudzimai. Chitema chepaSodom chakaparadzisa Sodom ndo chavakauya kuzoita. But murume akavhura door, muridzi wemba akati no gentlemen, nditenderei ndikupei mwana wangu asina kumboziva murume. But vakati no, tichamutora iyeye. But pavakamutora, vakatora kuda kutora murume uyu wakatora mudzimai wake akamukandira panze. Inondibata nyaya iyi nemhaka yekuti murume uyu andizive kuti chii waangaendera kunotora kwa baba wake mudzimai wake, but akutora mudzimai yeye kumukandira kune vanhu vekunze. Imba iyi yanga isina kumira zvakanaka. Imba iyi yanga isina order. Number 1, mudzimai aita extramarital affair, ndo zvamukonzeresa kudzokera. Iko zvinoonai murume ana hanya nemudzimai akumutora kumukanda panze kumakororo. Imba isina Mwari, imba haina ugare. Imba isina direction, imba isina Mwari. Leno Mwari angagara mukati medzimba dzedu, our marriages and our families, so that tinonzwirana nekuitirana tsitsi pakurarama kwedu. Saka varume Benjamin vakatora mudzimai uya, vakamushinya, vakamubata chibharo usiku hwose, vakamudzosa, vakamukanda padoor kuimba iya. So murume uya paakaona mudzimai wake ari padoor afa, akamutora akaenda naye, achisvika kumba anomudimbura into 12 pieces, ndokubva atumira to the 12 tribes of Israel as a message kuti vanhu vaMwari zvakamboitika here zvakadai izvi mukati meupenyu. So vakazviona the 11 tribes dzikaungana dzikati varume Benjamin, tibatsireiwo kutipa varume vakaita basa iri. Kana imi mukasatipa, we shall deal nemi mese. So varume Benjamin vakaita nharo. Varume veIsraeri, the 11 tribes, vaitsvaka rugare.
but Benjamin yakaita nharo. Vaedza kuvaudza kuti nzira yamuri kutora haisiriyo, but vakaita nharo. There are so many people in life vanoita nharo vachida kutsiurwa. Mwanasikana, wona nzira yauri kufamba nayo. Mwanakomana, wona nzira yauri kutorai. Mai, tarisaiwo kwamuri kuenda nako. Baba, tarisaiwo road yamuri kutora. Asi vanhu vane nharo. Benjamin yakaita nharo, ikati it's better kupinda pahondo pane kuti tite submit to you, titore vamwe vedu tikupei. Ukaita nharo, Bible rinoti your sin will find you. What you reap or what you reap is what you sow. Chaunokohwa, chaunodyara ndo chaunokohwa. So vanasikana mukaita nharo, dyara hako. Asi in due season uchakohwa. Mai, dyara yenyu, but in due season muchakohwa. Baba, dyara yenyu, but in due season muchakohwa. Pakaitika hondo pakati pe the 11 tribes and also Benjamin. Ndo patinoudzwa neBhayibheri kuti vazhinji pazuva iri vakatanga kurwa. Vachirwa kudaro, Bhayibheri rinotiudza roti, and 18,000 men, Judges chapter 20 verse 44, and 18,000 men of Benjamin fell. All these were men of valor. They turned and fled toward the wilderness, to the rock of Rimmon. Chandomfarira pavaruma, vakanga vatadza, vakanga vakundikana. Asi hondo yatanga, vaonoti vakukurirwa, vakaona kuti hondo yapisa, vakati beta kutizira kudombo. Vachitiza kuenda kudombo, vakatizira padombo. Ndokukwira padombo reRimmon, kadzidza nhoroondo inokuudza kuti along the way kune vazhinji vakafa. Along the way kune vazhinji vakarasikirwa neupenyu. 5,000, 3,000 vachienda kusvikira unana 18,000 men vachifa along the way. But as soon as vapa dombo reRimmon, that's verse 47, they were safe. Varipo padombo. They were safe on the rock. Not just an ordinary rock. Kana takatarisa nasi. Asi padombo rinonzi Jesu. Christ our refuge. Kristu mutungamiriri wedu. Kristu anotibatsira. And they were safe for 4 months. Kuroti mukati meupenyu, zvingarema, zvingatambudza, let us run to Christ. Christ who is our refuge. Chitema chakunetsa hama yangu. Run to Jesus Christ. Hondo dzenyika ino dzanetsa. Tiza kuende kuna Jesu. Zvinorema zvose zvakakupresa left, right, center. Tiza kuna Jesu. In Christ is where our safety is. Christ is our city of refuge. So Mwari ngatikomborere patinorarama mukati meupenyu. Vana veBenjamin vakurirwa. Vana veBenjamin hongu vakatadza. Asi pavakaona kuti zvakunetsa, zvakurema, vakatizira kudombo. Dombo kwete rakajairika. Dombo rinonzi Kristu. 1 Corinthians chapter 10 verse 1 inoti iyo. Vana veIsraeri vachibuda mukati menyika yeEgypt vachienda kuKenani, vakanwa padombo rakavatevera. Dombo iri ranga risiri ordinary, but dombo iri rakanga riri Jesu. Let Christ be your stone, your rock. Let Christ be your everything. Dombo ramakore rakatsemurirwa ini, ndiregei ndizvivige mamuri. Deno Mwari angatikomborera ngatinamate. Baba vari kudenga muzita raJesu, nokutendai nekuti ndimi dombo. Nyika ino zvinotambudza, nyika ino minzwa dzinobaya. Asi ndoda kutenda nekuti imi Mwari nevana venyu vakaniteerera. Kana zvingarema, we run to the rock who is Jesus Christ. Tibatsireiwo tiwane safety pamuri pazvinhu zvose zvekurarama kwedu. Muzita raJesu tinokutendai. Amen. Jesu atinditarise pasine fuma ngezenando amberindo wona zakanaka mune upenyumukutarisa muchinjikwa Jesu, iye akanyemwerera kuti awamu
muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka mukutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputika panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu